Zvakaoma veduwe, imwe ruling party yabhurwa zvekare kumauritius ikoko kwakanga kuchiitwa election musi wesvondo ipapa patatodarika apo paiobservwa maelection nana former first lady amai Joyce Mujuru vakanga vari ikoko vachitoobservawo maelections iwaya ari kuitika. Takazongoona vanhu vaakutopemberera vari kutoridza mabhosvo vachiputisa mafirecracker vari mumastreets. Nyaya hombe yakanga iri kunetsawo ikoko inyaya yekunzi cost of living ikoko iri high zvakanyanya. Saka cost of living iwo zvairi high zvinova zvinhu zvakakonzera kuti vanhu vasvike pakuti ruling party yatadza basa. Saka ndo zvakaita kuti ruling party yeikoko isvike pakudyiwa. Shoko riri kutenderera zvisingaite kuti patava iko zvino pave kuratidza kuti hapasisina kumira zvakanaka, nekuti tichitarisa maruling party ese ari musadc vari kubvunda, hana dziri kutorova iko zvino kuti zvinhu mangwana havanyatsoziva kuti ndiani anomuka asisipo. Iko zvino takatarisa neelection rekunamibia, namibia anytime panogona kungomuka zvekare kwakataurwa imwe nyaya, kwakatanga kutotaurwa imwe language iko zvinezvi isinganzwisisike yekuti panenge patodyiwa futi purezidendi weikoko zvikafamba zvakanaka pamazuva mashoma shoma atiri kupinda iwaya. Tichitarisa nyaya dzekudyiwa kwemaruling party kubotswana vakanga vane almost 58 years vachitonga ruling party yeikoko, asi zvinhu zvakazongomukawo zvakachinja ndobva kwatopindwa nana Gideon Buko avo vatova mapurezidendi iko zvino vaibva nekuopposition. Tichitarisa zvekare kuzambia, ngoma ndiyo kwakanga vatongawo kwemakore akawanda, asi makazoona zvakaitika chegore riya kunova ndiko kwakatotangira nyaya dzese kuzongonzi akaenda echilema apinda. Kumalawi same applies, nyaya yacho ndo mafambiro airi kungoita muafrica. Iko zvino tikatarisa mozambique inotori pama1 hakusi kudyiwa rinopisa, vanhu vari kuita kupopota kupupuma nehasha vachitaura kuti kuno kuruling party takatoidya but yakada kubiridzira sarudzo, ndosaka kusiri kudyiwa rinopisa. Hatizoziviwo kuti ndekupi kuri kuendwa muafrica, asi chokwadi chiripo ndechekuti vanhu havasisina respect, havasisina kana basa nemaliberation movement avo. Mapolitical parties aya akatanga tanga kutonga nyika idzi dzichibva mumaoko vapambe pfumi. Saka ndo situation yaakuitika iko zvinezvi. Ndangoti ndiuye nepano neimwe update hama dzadiwa ndichikuzivisai zvinhu zvese zvinenge zvichiitika kuitira kuti muzoziva kuti kune imwe political party zvekare yadyiwa. Handizozivo kuti imimi makatarisawo nyaya iyi hama dzadiwa, munoionawo sei, nekuti ndiyo situation iripo paground iko zvino, ndiyo situation iri kutoitika tichitaura kutodai so munyika dziri musadc izvezvi.